gorasi mwanangu. Chiko kubva wangu pinda uchiridza mere kudaiso. Chii mwanangu ye, ndiudze nini mai vako. Ndime, muu, madiro, Chinyarara kani mwanangu. Ah, ini zvangu ini. Ndime dzema vapi kwevava vakuru wanewe oshomole. Vayeva, ye, vekumasvingo. Vakajaidzwa stereki medhemu ivavo vakurovera chii ye vangondirovera mahara hanzuri katsa mira nditarise kuti mbapa akarara here tiende kuchikoro ikoko stupid yemunhu medhemu vako vakatokuvenga vakajaira stereki munhu angabve kumasvingo kokuya kuzotirovera vana muharare munomu manje this time vanokwira next bus vakadzokera kuzaka kwavo ikoko munhu wepi Maika tsukunya ndokumbirava kuti muderedze voice. Tinyatso taura kani. Idomirai mutange mawa kuti chii chakahoitika musati mapopota. Imi medhemu imi musade kundisa pamiedzo manzwaka. Handidi zvekuedzwa nini. Ndokumbirawo kuti mundudzo kuti mwana wangu uyu mamuroverei. Kasikai kutaura tione. Mwana wangu uyu asvika pakuita mabaya achingochema. Mwana wenyu uyu hawe amaika tsukunya. Munoona vanava havasi vekudoreverera nekuti zvavanoita tisingazivi isusu vanhu vakuru zvihombe. Iwo shomoli, udza mama kuti waita sei. Kasika, taura. Hamemu. Haiwaka, usadoti hamemu zvisina basa rese. Taura. Anotaura sei mwana wangu muchimuchisidzira. Ye? Mamuroverei oshomole. Uyai pano asikana makajaidzwa stereki. Ha, imi maimi, idodzika maima waka, mukuda kudondiitira dzungu. Ndokukwetsurai asi hamuzive kuti ndoti chakarati pano kai. Ha, modza, ava mema musaitira zvingu dzungudza vanogona kupeta peta ava ndeve karati. Ukunzwa mufana wangu. Muri kudomuhwa kamwana wenyu. Anodo kuti mufana wangu ane zira nemi here. Naiwe oshomoli unozviitira ikwe izvozvo. Iwe wamboroverwa ikwe iwewe. Maika tsukunya zvenyu oshomoli a. Ah, kome makutoti da. Hamusi makasikisa here mema. Ah, nai handiti lesson ratopera here oshomoli. Saka ndakutoenda kahangu ku staff room. Okay memo, mira ika 2 minutes pane masina ndaidongo ndikubvunzei. Okay, hai ndobvunza hako ndozvandinoda zvemwana anobvunza. Une shungu nechikoro iwe ndofunga baba vako vaive shashi. Ah, zvamemo futa kumana. Makutora zvamura dhangu watifu. Siye mwe akuzorore mudara katsukunya. Anyway medium, handisori nezvemabhuku inini. Ndakutora nezvenyu. You look at me tell them this. Ndakudorashika manje. Okay, taura hako tiwe. Memu ndati makanaka. Ukunzwa mufano wangu. Kubva dera mukai pachikoro panapaka. Ah, ndakavana kupenyera zvekudaro nemi medhemu. Inzwa yaka memu. Mukona imimi. Mukona inini. Ah, kudhara ikokoko. Saka wedem se. Yowe, yowe, naiwe oshomola. Asi unodondishurira kahemwana iwe. Ukawana time ukwane wawa. Handina zera newe ini. Ah, memu. Kwa ini ndaita sekwe. Ini ndotokukumbirawo banga. Ah, ndondarenyu medhemu ka. Rakanatsokusika irini time. Amai ndati makanaka. Ukunzwa mufano wangu. Apakadai apaka, munogona kuti fungo kuti pange ndakarwa nendende but kuradha kokoyi. Hawakanaka mwana wekuzaka. Okay, that's it. Nyarara wawa. Ukangotana rimwe iwi one chete ndiri kuda kubamura. Ayo mwana iyo indava kaniyo. Chimbomira apa timbonatso kulaina. Indovhura mbeho kana wazoraga nzwawo. Ende unoziva kuti chii. Ndakanakirwa neroga kora. Haroga riripo bebe kana wazoraga. Chinzwa kunzwi kanoda kuita. Ndotozogara neyo kudzimba dzematicha uko. Anenge akubvunza nongomudzo kuti handiri kana mwana wasisi vako waiziya. Ndaikati. Jaizwa iwewe idouya pano ndiri kuda kumbodo kurova mbichana ya saka ndozvadeitika mwana wenyu izvozvo ndizvo zvandamurovera okay kukanganisa akanganisa hake but ndozvamungarovere mwana here izvozvo naye asikana handiti kutoti psipsi ikoko kutoratidza kuti mubrugwa mane movement here okay sorry medium akatsukunya handeikumba tione yowe zvaakadojaizwa namai vake mwana buda henyu muno muende ndwaezva Yesa yesa yapindira wereshende ngole mulonyeni kufukafa kufakana kufenda inini manje ndiriko handiti ndakakuudze here kuti ndiri millionaire ende ma million angu akahenga mumhepo maiziya varume ndauya nenhau yangu iri seriousika tisuma brand ambassador manyama kune vanoda kuitirwa ma port clearance ka ezvinhu zvinoya neshipi zvisvikira ku Durban kana kuti kubhiera ka saka bata isusu ve BS freight logistics ka Tisu tine chimuti mazuwa no maizia. We do port clearance ka yema normal load ka nema abnormal load. Ta clear ka. Tinova ta transporta futi ka kubapa poti pa anenga ashikira. Taka noruwa wa imoneriraka ka taka noasia kwa anenga achienda maizia. Musachika zhenyu ka tinema agenda riku debeni neku bera iko koka antitika. Inzwa inini wabere kima sinenyu ka anoshika jiri safe.
Kana mchinge mango shikeko kwa inguwa ya uze kuti ndava kuna chikombera chima baby cheteka. Ayu wa mnuba mawanyiri kwa masi discount manyama maizi ya. Chingawe chine chicha mnenge midauta kuruwa gaizika. Bate mkomo wangu mautoka mdara wangu yeyeka. Namba zake ndo izo zandaisa pa screen hapo izo. Kana mchida kundwa shizereka gaizi rangu. Inguwa ndaika pa maofisi edisu suka pa namba 69 Enterprise Road mu Harare umu. Bano kuza shizere ni mashandira atineta anditika. Ehe zivarungu ndo kutituoneka. Ha ha ha, yes sir.